Murume uita angogara mumba asi kurara kana neni. Uyazve murume iyeyu anochero akashanda mari yake hambondipowo kana mari yake. Tino zvinhu zvatakashanda pamwe chete. Mota 3 dzatinadzo. Dzimwe dzachine 2 dzanziri muzita rangu. Akatora mota iyoyo akaita rendi to buy ndisingazvisiwe kuna driver aitishandira. Saka musi wa 2 June akandidzinga futi kumba. Akatokaramba uri pano chakuurayira pano nekuti wakaramba kubvisa zita rako mukansuru. Mai apa ndakabuda ndichienda kunhamo. Vakasara vachipinza chikomba mumba. Vapinza chikomba mumba. Mwana ndiye akatozouya achindiudza kuti pamakabuda tete pane munhu akauya akapinda mumba namama. Pavakabuda vakatonditi ichi musamhanya mhanya mumba. Vabuda panze. Ndo pakasara achizovhura dhori ya ndobva watoona munhu achivhara kufesi nekumbezi. Ndobva ndasvika kumatendi kabva ndasvika evasipo. Ndobva ndabvunza kuti ko mai tinoenda kupi. Ndipo vakabva vati vabuda vaperekedza vamusavazi. Mukomana uyu anga akamboroora muzukuru wangu. Zvori pese pandaisvika aripo ndaitongoti muzukuru. Pambaita ndaitosvika achitoridza redhiyo ndichitoti kwese munhu ari kudai so. Achitoridza redhiyo usiku. Kana munhu achitamba trouser rakabvaruka kune nzudu anotamba achivhara kuita kuti kusaoneke kumagaro kuti hakuna kupfeka. Wazvinzwa? But ukaona wakuita maitiro akadai so chinhu hakuchachida. Vanhu kana vasade chinhu ichi chakwesheka ichi vanotsvaga another one chineita. Asi chaunodyara panyika ndo chaunokohwa. Ari kudenga uyo akamirira nguva. Uya kudarira mambo tienzaniswe maererano nemusha wedu. Wouya ni ID yangu yakatora, foni yangu ni license. Wouya nazo kudarira kwa mambo. Ande? ID yawe ndauya nayo. Ayo, mira tanga taura muri gwenyaya. Mary taura. Pamusoro imambo. Ini ndauyawo kuno kunikira kumurume uyu ndinaye. Murume uita angogara mumba asi kurara kana neni. Uyazve murume iyeyu anochero akashanda mari yake hambondipowo kana mari yake. Tino zvinhu zvatakashanda pamwe chete. Mota 3 dzatinadzo. Dzimwe dzachine 2 dzanziri muzita rangu. Akatora mota iyoyo akaita rendi to buy ndisingazvisiwe kuna driver aitishandira. Ini ndakazoona mushure mangu ndapinda mumota mavo ivo vachigeza. Ndopa ndakaona mapepa aya. Uyazve murume iyeyu anogara achindidzinga nenyaya yekuti inini ndakaramba kubvisa zita rangu kukansuru. Aida kundibvisa zita rangu kukansuru pamusoro peimba yatakatenga yatakavaka kubhindura. Saka murume uyu akandidzinga musi wa 24 May. Akanti ndiende kumba kwedu akafonera bereki vangu akati mwana wenyu handisida kumuona kuno. Ndakazodzokera kumba uku inini. Ndakapinda ndakati nini kumba uku isusu tikakuvaka tikagara. Tese kumba ikoko. Saka musi wa 2 June akandidzinga futi kumba. Akatokaramba uri pano chakuurayira pano nekuti wakaramba kubvisa zita rako mukansuru. Kubuda kwandakaita ndichienda. Pasina kana mazuva nokuti akandidzinga ndine vana 3 naye murume uyu. Ndakabuda ndine mwana 1 ane 2 years vamwe 2 vangu vari kuchikoro. Pandakadzoka ndichiti nini rega ndidongorere vana vangu. Ndikatosvika kumba ukwatova neumwe mukadzi ariko. Murume uyu zvaakaita paakandidzinga akabva mhanya kuenda kucivil court akanoripoti akati iye anoda kugara nevana 2 ava vakasara ane 9 years neane 5 years. Saka nyaya yacho yakapinda kucivil court kwasara tiipinde futi musi weMonday. Mapedza. Mbera ukana wapedza. Pamusoro changa enda. Ndoda kutaura pane zvataura. Panyaya yenhikiri yekubuda kwavakaita handakuvadzingidza. Vakatobuda ndichitovafonera navo ndichivati kombai maitino vakamuka kuseni zvikandoenda kumbe kwehanzvadzi yangu maiguru vadi no kana wati hauna kuvadzingidza watopindura enda panodzima. Alright. Obva kwaita peimba yavari kutaura kuti hanzi ndakavadzingidza ndakavati ndivabise zita ravo handaunge ndadaro tauro daro ndakavati ngatise vana paimba yedu kuita kuti chero paine zvanetsa nditi vana vedu vanongosara vaine pekugara nenyaya kuti pane kakunetsana kataita mai apa pandakabuda ndichienda kunhamo vakasara vachipinza chikomba mumba. Vapinza chikomba mumba mwana ndiye akatozouya achindiudza kuti
pamakabuda tete pane munhu akauya akapinda mumba namama pavakabuda vakati nditi ichi musamhanya mumba pavakabuda panze vabuda panze ndo paakasara achizovhura dhori iya ndobva kutoona munhu achivhara kufesi nekumbezi ndo patakabva tanikikira uye ndakazodzoka iri Friday ndo pamukanemba muri kunetsana nyaya iyo ndo yati kunyaonetsana hanzi wakaisa chikomba mumba musore mambo nyaya iyi vatova nenguva vachingondipomera kuti hanzi ndekesa chikomba mumba ini handizvizivi right taurako ndobvapo pakaita ndizive kuti ndizofunga kuti ndezvechokwadi handiti pane pekutanga ndasvika mumba na 10 o'clock ndoita zvetaxi drive ndopedza kuma 10 kana kuma 11 kana kuma 1 pamba ina ndogona kutochenewa chitofamba ndasvika kumba na 10 pm ndasvika mai havasipo vaitova nehanzvadzi yavo ine 17 years hanzvadzi yavo ine 17 years yaitova kumba kobva kwati musikana webasa kobva kwati vana ndobva ndasvika kuma 10 kabva ndasvika iye vasipo ndobva ndabvunza kuti mai tinoenda kupi ndopa vakabva vati vabuda vaperekedza vavo musavazi macdonald musavazi mukomana uyu anga akamboroora muzukuru wangu zvori pese pandaisvika aripo ndaitongoti muzukuru plus aiwirana natsano vangu vari muno ndichitongoti muzukuru ndichingoti muzukuru pambaita daitosvika achitoridza redhiyo ndichitoti kwese munhu ari kudai so achitoridza redhiyo usiku achitoridza redhiyo usiku samusi wandakasvika ipa pana 10 handiti ndofanira mbva ndabvunza avo ndobva vandudza kuti vabuda vaperekedza musavazi saka musavazi vaindikati vari kuvaperekedza sei vatadza kuenda kana natsano ava vaperekedza vari 2 kana kuti woperekedza kana nemusikana webasa kana ngoti nevana wakavaperedza vari 2 ipapo pandasvika ndabva ndafonera momsi ambuya vangu ndavafona ndikati maitino hako kumba ndopa vakabva vatofona vachitochema vakatotanga kutochema vachitotaura navo vakati aita kupa nezvitete zvakadaro ndi ndopa vakabva handisiziva kuti vakabva vafonera iri ndobva ndafonera baba vangu ndobva ndavaudza futi kuti ndozvaitika ava ndopa vakabva vazodzoka navo pasi 10 pamba ndobva ndabva ipapo pamupaina pandiri kufungira pane pavakandifonera dziri 7 o'clock pane mukomana uyu anonzi macdonald anga akasungwa achinzi pane musikana waida naye 17 years aida nemusikana 17 years akabva aramba nhumbu nobva asungiswa nobva aendeswa kukoti saka even ava ndobva vakandifonera dziri kuma 6 vati ndokumbira nhamba dzaloya kuti umboshandisa uya ndopanabva ndatovapa nhamba dzedzi handakuzobvunza kuti chii chakaitika mangwana aina manheru pandazoti koi pamakatora nhamba paimazoita sei pamaida loya paipa zvikanzi macdonald anga asungwa but inini vakangondichi pane munhu asungwa havana kutaura kuti macdonald ndi asungwa vakangoti pane munhu asungwa ndopanabva ndati samba azoita sei zvikanzi vanhu vekuchechi vazobatanidza mari vakadi vakamubhadharira ndopandakazobvunza vanhu hama dzachona shamwari dzaina dzemuchechi kwaina vakabva vatanga kuti aiwa havasi vakabhadhara pane shamwari dzaina ndo dzakabhadhara mari zvadaro pakajambiwa 1 day tajamba 1 day mukomana yakamwa mushonga pane mota yandakavatengera maya ndakavatengera chiti vanoshandisa pane zvadaita zveprivate dzavo ndopa vakabva vatumira pane mukomana anga akuita taxi driver mota yavo ndopa akabva atora mota iyayi ndopa vakabva vamufonera ndatosvika futi kumanai ndoda kuziva kuti dambudziko riri papi mari dambudziko riri papi riri pamukomana iyi riri pachikomba pachikomba ndo chiri kukonzeresa kuti tirambe tichingonetsana hanzi dambudziko riri pachikomba pamusoro imambo inini zvavari kutaura handizvimbozviziva munhu iyeyo wavari kuti macdonald anga ari muzukuru wavo iyeyo ndikatomuzamburikidza nekuda kwekuti anga akarora muzukuru wavo taimu yaanouya kumba anongoya here paanoda pamusoro imambo munhu uyu kuuya kumba kwaitoita akapedzisira kuuya kudhara achitori muzukuru vasina kana nguva nekuti uyu nemuzukuru vachona ive vakasiyana gore rakapera akapedzisira kuuya kare haambouye kana kumba kwashona iye kana paanoti nini hanzi ndakamubhadharira mari kwaloya handina mbobvira ndakabhadhara mari ndaiwanepi mari yashona inini ndandisiri kuenda kumasi right wakasimudza uri kuoda kuti kudii mwanangu aenda kuzambia kuafrika achinowoda anganosika kutengesa mati wachiyoidareswari kusikana mwanangu wasitaura nawe tuto awatisenga imba stendi akatenga mwanangu imba stendi wakagara wese nemurume wacho murume wacho mati haachade kuita nenanakuda zenyaya ichi yesitendi ndiite yake no noimbomirako munhu wamwari teerera
handisi kurambidza kutaura hausati wasvika nguva yekutaura wanzwa nyara rako ndo basa rangu usaite shungu kana maemotions kana munhu wandanzwa anga achiti apa ada kutaura apa pana mumwe angaida kuratidza kuda kutaura taura ndiwani ini ndiri baba vevana vese vari vaviri simuka kugara apa utaure nini pamusoro ichangamire pamusoro ivedai ini ndiri baba vevana vaviri ava nditi imi mibva yapa garai kuseri iwe uya taurai uyu ndimukuru ngai wangu uyu ndiye mwana wangu mukomana mukuru paukama hwedu vana ava vanogara vachitaudzana infact vana ava vari kunzvenga chokwadi ndechekuti uyu munyai wedu uyu takaenda kumba munyai weyepakati taura tiri pakati pedu handiti tezvara wangu ndakamuroorera zvisina doubt asi nhasi atikwidzira dare rokuti mwana wangu haana kuroora uyu ndiye sadombo wangu akandibatsira teerera unzwera hausi kupindura mubvunzo usaende kusiriko teerera unzwe ndati wasimudza uru wokuda kutaura wanzwa hatisi kutaura zvepfuma panapa handisi kutaura zvepfuma wangoida kutaura kuti kudi ndizvotaura pata achida kutaura ndepekuti vana ava vakataudzana nenyaya yekuti mudzimai ari kupomerwa mhosva yeinfidelity mhosva yeupombwe nderupomerwa muroora nemwana wangu uyu at one time mwana wangu akandifonera usiku ndoda kungoti chete kana wapedza izvo kuti ndapedza yai mhosva yeinfidelity ndo nyaya iri pakati pedu right ndazvinzwa iwe dombo ndanga ndashedzerwa nyaya yepfuma kuti atezvakura ndakutaura newe uye achinzwa munobva kupi mesi iwe unobva kupi ii ndobva kuchesa kuti aroini hausiri wakandifonera nezuro ndini uchini kuno urwere ndaifanira kuenda kukaranda nemukuru ndikakuti kana uchida kuti kumunhu waumurwere wako kana uchiona zvinetsa kana aine problem murwere takwada murwere muendese mangwana muye kudara ndo zvandakataura kuti uya titaure tidzwe dambudziko but ndauda kutaura nadombo asi da kutaura nemimesi pandakatenga chinhu ichi adzimai vachitenga vachiti ndiisirwe mvura yekunwa vakachiona chakakodzera kuti ndiisirwe mvura ndobva waona chakakodzera kuti chiswe doro kuti ndinwe kana ndichifamba kutaura newe dombo right but pachikatengwa changa chiri chinyowani but ezvinezvi nokufamba chiri mumotikari chakwesheka zvichida kuti nguva yaita sei yafamba kana imi pamuri nguva yafamba ndoda kutaura newe dombo munhu akafa anotsamira ruboshwe hapana paanombofa akatsamira chaunopa noruoko rwako zvinzwa rorudyi roruboshwe harifana kuona zvinzwa zvamuri kutaura mese hamuna vanhu vako ava havana light zvinzwa ndoda kuudza chinhu chokwadi izvi ari kutaura zvisizvo anonzi hapana chokwadi zvinzwa kana vanhu vachiita chinhu kana musisade chinhu hamurambidzwa kuchiramba munoti tadya taita sei taguta murendesa zvakanaka zvaunoona kudai kana uri dombo iva dombo anochokwadi wazvinzwa nyaya dzoupombwe adzitangire kuna atezvara wazvinzwa basa rako ndiroro wazvinzwa dzaifanira kusvika nomudzi wemani mako wakadziona mutemo wokuti uyo akubudisa mapepa ekuti uyo atikwidza dare nyaya yepfuma ikodzero ende munhu anotaura kuti pfuma bhadharai ndimambo ndini ndiri mujudicial office ndini ndinoziva mutemo nyaya yeupombwe inotangira kwauri iwewe iwe utozotsvaga kuti koni mako mani ukweshanisa vakuru vangani
vaviri uvasanganisa idzi mbeze idzi kuti anonyaya tusangana yakadai onzwa kana munhu achitamba trouser rakabvaruka kune nzudu anotamba achivhara kuita kuti kusaoneke kumagaro kuti hakuna kupfeka wazvinzwaka but ukaona wakuita maitiro akadai so chinhu hauchachida kana vanhu vakagara kurait da kutaura kubva panatanga kutonga wanga uri muno wangonzwa zvandachitaura wanyatsonzwisisa kana kuti wanga uchingoona zvanga zvichiitika ndiri straight pakutonga handina kana pano wandoziva pakati penya zvamuri kuita izvi muri kudyara mhodzi inova mumba proverb takaiwana iripo yakungofanana necambridge wanzwaka zvakataurwa novakuru kare kuti ave madziva amazambuko regai dzive shiri mazaya mutu inongoramba iri valid unzwa zvanotaura vanhu vako havana kurongeka havachada mwana uyo wazvinzwa zvanotaura havachada mwana uri kuona rega ndikutaurira ini ndiri straight ngona kugara kwandikaita panapa masango vese ndiri kuvatuma vachienda wambona ndiri kusimuka ukaona ndakuvatuma vachienda kunyaya ndienda toona kuti ndakutopolisha ndapedza nyaya chaidzo dzinoda ini muridzi wadzo papi panapa that's why muchiona kana ndikanzi ivi pasvo ndiyapenda nasipo padare ndinoda kuti nandaenda ku meeting yegukura hundi kunze kubulawayo wanzwaka ndikadzoka ndikauya ndadzoka ndayapa mangwana chayeka by 2 o'clock ndofana kunge ndapinda mucommittee muparliament right but ndinokuda kuti basa randikapiwa napresident rinondiwandira ndinoti kana ndaona mukana ndodzoka kunyika kwangu ndotaura nohama dzangu ndiri straight wanzwa nyaya yamai vandadzinga ava pandati endai panze apa dai wainzwa unonzwa nyasha vanhu kana vasade chinhu ichi chakwesheka ichi vanotsvaga another one chineita asi chaunodyara panyika ndo chaunokohwa ari kudenga uyo akamirira nguva ndoda kuti mumbotarisanai mese kumeso kwenyu ndoda kuti mimi muri 3 papa tarisanai kumeso kunyatsona pamakaberekwa naamai venyu nababa venyu naamai venyu hapasisiripo pamuri nguva yaita se yafamba musagadzire rufu kuvana mazvinzwa musagadzire rufu kuvana nokuda kwokuita zvakaipa musagadzire matambudziko kuvana nokuda kwokuita zvakaipa zvauri kuita iwawo zvikurambidza kuita zvauri kuita kana usingamude unongomuramba ende mutemo unoti ndoda kugara ndakudza zvinoreva mutemo unoti spouse mukadzi wangu it's not my mwana ndikaita stand kukanzuru iwe ndikansira simuka iwe ndikaita stand kukanzuru inini is a elder man that guy ndikaita stand kukanzuru zita rangu ndonzi Munyaradzi Tivaringi kana kuti Mabandi mukadzi wangu ubva atira nyara ikambi I've got 12 istand yanyara iyi stand yangu yobva yaiti Munyaradzi Tivaringi yobva yaiti Shine Mbayiwa ukata zvakaita mastand angu ndakanyora zita remwana wangu zita revadzimai vangu Shine Mbayiwa ndobva ndanyora zita remwana wake sense Mota Tivaringi ndiye spouse wake ndaizviitira kuti nyara ibva ndamunyora bva ndanyora kuti Theoma Tivaringi chandakazviitira ndechekuti hapana dambudziko ushu kana ndikatorwa nazina Mwari ava vakoma vangu havanetsekani vanongozva kuti ichakaiswa mustamu wanzwaka zviri simbu wanzwaka right unotaura pasina tidombotaura unoonde panonyatsoona kuti zvinhu ndozvokufurema iwe domboda kuti uzvione uri kutaura kuti ndakamutienda unobvisa chizita right zvinoita here ava ndikutaura uri static zvikuriva kuti uri kuda kutamba munhu 10 unoziva here ukambotamba yainzi pada kumashure uko kana kuti taita arauru unoiziva iwepo kana kuti takambotamba imwe yainzi kana kuti ukaona ukambotamba zvaitwa novakuru vakare yaitamba magavhu ukaiona yainzi ngororumbe vachiti chakachakachaka zviye onaka ukazvitarisa zvinhu izvozvo kaizvi zvinovaitirwa zvaita se hazvaitwa nguva yacho kwaimbotambwa njuga ari ana second jack wazvinzwaka nguva yati kutaura unoiziva kwakatambwa imwe yainzi concert wazvinzwaka right panguva yatikaenda kuchikoro isu takaenda tisina kana bhutsu panga kusina nguva yacho ipi iyoyo wazvinzwa right takaenda kwaiwanika matenda futu kana muchiri kuyoka ndozvimasandake zvaiwanika mariposa ukatasa mubhedhera mamurugara mwe ukatasa pakona pabonanza paipi panga pano kwamurungu kaigara kanga kadai so kachihoro jamani majemusi makamba kanga kadai so gumbo muchiri kuyoka kana muchiri kuyoka ukaenda kubhindira kumusika tokataikwirira mabhazi panga kuno mapenzi mairi matatu yaigara yanga aipfeka masaga uchiri kuyoka musapfekedze vana masaga ndataura newe dombo nhasi handisi kutonga wazvinzwa nhasi nyaya handisi kutonga ngavaendi tosangana musi wa6 asi ndiri kuti ndataura newe mumwe nomwe azviita se azvinzwa uye anga kuda kutaura zvepfuma asitaura zvepfuma panona ndini ndinogona futi kuti rega ndikutaurire pano nyaya yekuti nguva yaMwari inokwana panyika munhu anoda zvinhu zvake nenguva pane nguva yekuti wanzwa munhu anga vanhu mamuri panze
ndine nyaya dzandatonga pano abvisa mari yakati vana kuti no gore nawo bvisa unobvisa gore rinouya wazvinzwa. Pane imwe nyaya yekuti mumwe munhu anenge atsamira akuhuva apinda parufu musikera maakutaura zvisirizvo maakuti mambo vanozongodhikira kuti vigai tozotaura leta but ndiri kuti havana kurongeka apa. Kana musi samude you come kuna mambo mungoti andichamuda nzwa anditoda kutaura ino nhasi indira ngoti unhuwidze ibvi uende kunofunga kuti mambo vati kudii wanzwa unzwa ndataura neuyu ana kutaura neuyu anoti ndataura newe ende dombo ndoda kutaurira usaite dombo anoti unoziva nyoka inonzi shato inopa inochinja so kana kuti kamirioni karwaifi pano usachinje ivanosaidhi kwese kana ukarohwa neuku ita zvakaita Pauro marumwe zuro akapiwa uita kana kuna Jesu paakarohwa damai akati rimwe itaise usaite zvakaita Pauro paakafamba pamusoro pomvura paakati ndakufamba akunyura bvaona kuti no haasiri muridzi Mwari ndobva amuti no ndini chete ndinosimba chibva paunga wakunyura andisitonga nhasi tosangana next court andina nyaya nemi nhasi andisi kurambidzai kutaura but muchaya kutaura neni musi wa6 I'll come back. Kana yachinja musi wa6 munofonerwa kuti musi wa6 uri kudei no hazvina kana basa izvo no problem endei kuti kwenyu asi tiri kuti kana dombo iwana soda kututaura wanzwa kana wanzwa zvandotaura kana iwe pamba paukashanda ndakutaura kuna dombo achinzwa pamba paukashanda unobva nerufu ndizvo ende unogara pamba ipapo ndizvo